Sean Mnangagwa akanga asingafaniri kuti ange achizonoteerera nyoka yemabhunu all the way kunana South Africa achindosvika kutenga maloya kuti vadisturbe system nei zvese. Kuliend TV atibatike zvechopu chopu. Yes Kuliend, mupana wangu uri right here Kuliend. Ini handisi right, mwe wangu uri kutsutsumwa shamwari. Ndanga ndakatarisa zvivhitivhiti zvakasiyana siyana zvinobudisa nyaya dzinoitika muno munyika medu muZimbabwe nomuno muSouth Africa matiri munomu. Ndobva ndarangarira statement raComrade Joshua Ngomo nerimwe remakore vachiti ivo Zimbabwe will never die because the youth will be rescued. Ndarwadziwa maZimbabwe, ndarwadziwa nenyaya iyi zvokuti ndangoti hangu age kills a lot. Deno anga ariwo madhara atanga tinawo vanorangarira kuti panyika panapa panofanira kuva nembeu, because youth ndiyo mbeu yacho. Asi youth kana iri mbeu ikasanunurwa, pavaitaura apa Comrade Joshua Ngomo vakareva zvakawanda pashoko rekuti youth will be rescued. Youth inoda kurescue muzvinhu zvakawanda panyika panapa, zvokuti tingati almost everything, because kana vanhu vari mayouth vanongomotivhoteka nezvimwe zvinhu zvisina kunaka, vanofana kukura vari muenvironment inoita kuti vagozova vana baba. Environment inoita kuti vagozova vana baba youth ndeyekuti vanobviswa kure nezvinovakuvadza, nokuti kana youth inototangira kubva mwana achiri ebhebi achitanga kukambaira, ndo pane nyaya yese yokuti mai vanotanga kumugadzika achigara pasi otanga kukambaira, anobata zvakawanda kuti mwana iye asava chirema. Mai vanenge vachifanira kuona kuti mwana uyu haasi kubata moto here, haasi kupinyura hari here nemagaba ari pamoto ane mvura dzinobhoira, akatsva unoita chirema, ruoko runokuvara. Kubva ipapo mai nababa vachatanga kuona kuti mwana uyu tinofanira kumuendesa kuchikoro kuti agozova mubereki akangwara mangwana, anochengetedzwa mwana kuchikoro ikoko. Maticha anenge achimubata nemaoko maviri vachitombomurova kuti ateverere nzira dzinoita kuti agova mubereki wakanaka kana kuti mutungamiriri wakanaka mangwana. Pane panozonzi zvivanhu zvava zvimatineja zvinobva zvatanga kuda kumhanyira kundomwa zvinodhaka, doro, kuenda kundomwa, kundoputa mbanje dzinodhaka, kumadrugs anodhaka, zvinokanganisa life yavo. Amayouth aya vanofana futi kuva rescued kuti vabude munyaya dzakadaro. Haisingori nyaya yeeducation chete iyo yavanobviswa mavari kubviswa muudofo kuti vaende mukungwara. Vanenge vachiramba vachirescuwa. Comrade Ngomo was a man. Ndafunga mashoko iwayaya ndichakutaurirai kuti waenda afunga akataurwa naComrade Joshua Ngomo. Ndo kurescuwa kwairehwa naComrade Joshua Ngomo kuti youth inofana kununurwa mumatambudziko orudzi rwese rwandataura, kubva paanotanga kukambaira mwana osumudzwa oendeswa kuchikoro, obva ipapo unenge akutanga kukondororwa kuti asangoita munhu wezvinodhaka. Zvinoparadza muviri wake, zvinoparadza health yake, zvinoparadza focus yake, zvinoita kuti mangwana mbeu isavapo yokuti vanhu varambe varipo, iri mbeu yakachinda yakasvika. But ndazobva ipapo ndasangana futi nechimwe chiitiko chauya mupfungwa dzangu
ndichiti nini, pandakanzwa kuti mufana wangu Shoni Munangarwa aenda kunodzidzira Chiuto, achidzoka ndikanzwa kuti atova one of the brigadiers, he was promoted. I was very happy, ndikafara zvisingaiti, ndikati inini zvinhu zvedu zvinenge zvichienda mberi, zvireva kuti generation inotevera iyi ichange ichienda mberi, because this guy is still a youth, but acharescuwa mukati umu maringe nematongere anoita nemagenerals ari mberi kwake, vanova ndivo vakarwa hondo vakadzoka vakauya vanotonyatso kuzomuudza kuti nyika inochengetedzwa sei. Why unofana kuchengetedza nyika nemhaka yei, unofana kuichengetedza zviwanikwa zvayo nemhaka yei, unofana kuchengetedza vanhu vomunyika mako nemhaka yei. I was very happy ndichifungidzira kuti ndo zvinhu zviri kuzoitika. Ndazobatikana manje ndafunga statement iri rakataurwa naComrade Joshua Ngomo, ndikaona kuti zvandakanga ndichifarira hazvisizvo, because maonere andiri kuita nekwatiri kuenda, the youth is not rescued muno munyika medu. Youth haisi kubviswa mukati mematambudziko, youth iri kutoiswa mukati mematambudziko, but we are failing to understand kuti youth ndiyo inofanana nomunhu anoti kana akarima ipwa ndo dzine mbeu isingatengwi kuzvitoro namagake nezvimwe zvise zvakadaro nanamaviso. Vanhu vari kumusha kana varima vanochengetedza mbeu yegore yomwaka unotevera, but munomu hatisi kuchengetedza mbeu yomwaka unotevera. Apa ndichitaura nechimiro chatinacho chokuti panofanira kusumuka youth kuti iwe rescued, youth yacho inobva yatokandirwa moto. Zvofanana nomunhu anoti kana achengetedza avhuna ipwa dzake kumunda, instead achengetedze mbeu yegore rinotevera yomwaka unotevera, anotora majanga aya matsinde aya anenge aine mhodzi dzembeu yacho achiakandira moto zvichitsva zvichiinda, unongozvisiya zvirimo mumunda, wozozvifutsira zvoita zvisina kunaka, zvoryiwa neshiri. Ndarwadziwa maZimbabwenzi, zvimwe zvacho zvinobudisa misodzi nokuti hapana kwatiri kuenda. Mufana wataitarisira kuti unenge azotichwa, audzwa kukosha kwakaita nyika, audzwa chimiro chinofana kuva nevanhu vomunyika. He was not rescued. Haana kurescuwa, akabva adzidza unhu nochimiro chisina kunaka. Handisi kumushora, handisi kuti haasi general, asi the fact yokuti panosumuka mumwe wezera rake achiti iye inini ndaakuda kuinda kundoti zvinhu hazvisi kumira zvakanaka, nemaonere anosiyana, asi unenge aisawo muono wake haafaniri kuti anzi ngaafe kana kuti ngaaparadzwe. Pakasumuka nyoka yemabhunu achidaidzira zvakanga achidaidzira, of course pamwe waitukirira, but kutukirira kunoitawo kuti vakagara apo vanzwe kuti munhu uyu wai achitukirira, vanocheuka. Kazhinji kacho kana ukasatukirira hautererwi, unofanira kutotererwa mushure mekunge watukirira. Zvakamboita rimwe gore pane imwe hoteri yandaishanda yaakutsva, ndakazama kuda kutaurira vanhu, yanga yakapfurirwa nouswa. Ndakanga ndiri waiter ndichisevha vanhu vandakanga ndichisevha, ndakada kuvazama kuvatsanangurira kuti hey, fire, there is fire, please take an action. Vakaramba vachiita nyaya dzavo vachiseka vachirova namaoko vasingateereri kwandiri. So ndakaona kuti panapa vanhu vanopedzisira vavharirwa nomoto, because kwatanga takagara tanga takavharirwa kusingaiti kuti tigobuda kwakuzorina an exit kana pachinge pazonyatsa kuti moto wazonyatsa kubata. Ndakabva ndatora mandiro epahoteri amunoziva kuti ndeemabhonzo, ndokubva ndarovera pasi zvine hasha. Ndopa vakapay attention, ndopa ndoti I am saying there is fire, let's go out. Ndopa vakaona. Saka kana ukaona zvinhu usingateererwi kana kuti usinganzwiki,
some of the times unofana kuita chimwe chinhu chineka impact. Ndo zvaingozama kuita nyoka yemabhunu pakanga achitukirira vese vana mutsvangwa vanani. Hazvirevi kuti makanga muchishorwa, but munhu anenge aida ongozama kuti munzwe, muchazoda kuzama kuteerera audio yake yese kuti inopera sei. Mushure mekunge manzwa mashoko anotukirirwa kana kuti matozoudzwa nomumwe kuti mamuchizvinzwa here kuti makanga muchitukirirwa. Saka murume uyu achitaura achidaro, ini ndakutaura kuti mukomana anonzi Shaun Mnangagwa akanga asingafaniri kuti ange achizonoteerera nyoka yemabhunu all the way kunana South Africa achindosvika kutenga maloya kuti vadisturb system nei zvese. Wanga achingofanira kuti azive kuti tiri mayouth tese takamirira kuva rescued nemaparents edu, but kana maparents acho uchiona paine paanenge akukonewa, iwo amachuwa sezvaita vakomana vana nyoka yemabhunu nana Shaun Mnangagwa, vaifanira kuchiona kuti tinoda kuraramisa, toda kubviswa apa tichiiswa apa. Saka hatina kwatati taenda, zvakataurwa naComrade Joshua Ngomu hazvina zvashanda. Ndazosangana nechimwe chivhitivhiti changa chichibudisa nyaya dzinomboitika kuSouth Africa, especially dzakanangana naComrade Julius Malema achinge ari muparliament, vanenge vari muparliament mavo vachiitirana nharo. Ndobva chandabata ndechekuti akaudzwa naHouse of Speaker kuti Comrade Malema withdraw statement yamataura kuti vice president by then anga achiri vice president Cyril Ramaphosa mwataura kuti iye is a murderer. So tanga chikumbira kuti mi withdraw. Akaramba achitaura kuti no, vice president is a murderer. Well, chinhu chanda admire apo chandaona ndikaona kuti isisu hapana kwatinoenda ndechokuti akabva adanirwa aya mabhaunza aya anobudisa vanhu muparliament kana vachinge varamba vachiita nharo, vakanzi buda akaramba. Pakabudiswa Comrade Julius Malema pavakanzi budai muparliament, the whole system yake vese vanhu vari mupati make vakasumuka chipamwe chete naye vakabuda panze vakaenda. But I am surprised, ndazobva ndatarisa futi zvakaitika kwatiri isusu kunoku. Comrade Chamisa vahwina ma-elections, vakatorerwa ma-elections. Vakomana vakanga vari ma-MPs ake vese vakasara vari muparliament. Comrade vakabudiswa vakabviswa muparliament, vakaramba varimo. Yezvo kwazouya ichi chigananda chavangu, akauya chavangu ndobva arikola ma-MPs, but vamwe vakasaramo asi varivo kwaChamisa. Saka unoona kuti kubatirana kwedu pamwe chete kunonetsa kuti tigobuda nechinhu chimwe chete. Hapana paungazombogona kubudirira kana takaparadzana takati chimwe chakamhara apa, chimwe chakamhara apa, chimwe chakamhara apa. Hapana kwatingambogona kubudirira. Chero tonzi tinorwa hondo yerudzi, hatifi takagona kuibudirira. Chero chinzi unogona kutaura zvakaita sei, haufi wakagona kubudirira. Hazvifi zvakaita kuti ugone kubudirira. Hazvifi zvakaita kuti uve nekwaunoenda. So nyaya yedu ipanapa ini kana ndakaitarisa, ndinoona senge tine kwatinoenda, at the same time ndoona pasina kwatiri kuenda. Because ndakanzwa vamwe comrade hanzi baba wachinogwirei vachitaura pane imwe audio vachitaura kuti iko vanhu tinofanirwa kubatana tichitererana zvinotaurwa nomunhu. Ndine nyaya ndakada kumbonoti hangu taso kundoti sorei, zvisingarevi kuti ndinosora comrade ivavo baba vatinogwirei. Ndechokuti vanga vari kuti ivo terera chivhitivhiti changu ini ndichitererawo chako, sapota chivhitivhiti changu. Nyaya dzedu panapa ngadziregei kuva dzokuda mbiri, neimwe nyaya yokuda kuti tigoti isisu ndini ndinotererwa too much. Because vanhu vezvivhitivhiti ava nguva zhinji ndinoona hangu nyaya dzavo ndedzokuti ndini ndine mafollowers akawanda.
Saka kana mumwe munhu akaita sokuti mumwe ari kublema zvine zvichitaurwa kuzvivhitivhiti zvouyu mumwe ndo yatongova hondo yacho. Ini kana ndatarisa nditoona sokutoti vapfana ava vari kuda kutongomeka mari nesu vasina havo chinangwa cherevolution chakakwana. Why? Because vari kungoda mbiri yokuti ini ndigonzi ndini ndakabudisa zvakadai, uyu anoti ini ndakazotanga nokubudisa ichi, uyu anoti ini ndini ndakatanga neidea iyi. Nyaya yedu ndeyekutorana toenda pamwe chete. Kana taita pamwe chete totaura nenzwi rimwe chete tiri pamwe chete, tikangodaro tinobuda. Varume vamuri kurwisana navo ava havasi vava. I think we are joking guys. Varume vatiri kurwisana navo havasivo. Hi guys.